Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noitama. Timu yangu ndiye mugida si katazaka zakana zikupisa na skimbo. Wakati zikupisa chokupa timu yangu. Pasata pina pana zikupisa vanasishi. Mungu bayo bacha subscribe so that amsale pana zishesha zinenge fichitika chokupisa pa zokundo TV anditi. Chino pina mnyede nasi. Chwade nyaye kusiririsa inya iyo ye mkomana Simba Java. Mkoma wa Passion Java. Uwe watine video yake iye. Akuita basa rimwe rinorwadza asi mshurembe kunke ashiti yanzi mkoma wangu mandiregerera. Ndikuita basa rakadaiso ni pati muchikandira wano mare pati visnei. Andina zvakaona zvekuchaura because nyaya iyi yakareba because video yacho ihombeza saka pachapo part 1 yaSimba Java achitara kutambura kwake kwakuita paSouth Africa zvinzwirei mega. Nherera kwakaoma kumana chaakafira Christina amai wangu wedu we na Boss G. Ona Boss G makangondisiya ndiri nherera na amai wangu. Ndezvino zvindiri kungoshandira 300 kubva kuseni. Hakuna chandaje. Ndishandira 300 Simba racho Java. Mukoma wa Passion Java twaba mukandira mari muvanhu. Upenyu hwakaoma baba Harare. Mama ndoita sei naye baba Harare neupenyu hwangu kuma. Nemapepa andinawo basa rikuramba kubatika. Magetsi ndinoziya. Ndingo ndakaendeswa kotesheni zvonzo kuti tozokufonera hakuna ari kufona. Kuti mweya yakaipa here yakasairwa pandiri naye wakomana ndodii naye wedu we. Ndoenda kuchechi here ndambozama kunonamatirwa nemaprofiti zvaramba. Kumachechi zvaramba. Nai baba zvisauya ndodii naye wakomana. Tashandira 300 kubva kuseni. Apa ichatadya apa tingomwa mvura. Kubva kuseni kusvika ikuva dzine dzakomana. Eti ndanyara kunyara chaiko chaiko. Zvida munhu wamwari. Chirisosve ndimunobva pamusha pangu apa pasadza. Todii ndigututsei zvangu ndiende kumba ndidzokere kumba wedu we. Ndingangonogara pamba pamai vangu zvangu ndingotimbira murivo zvangu pane kuti ndishandiswe kubva kuseni ndashandira 300 kubva kuseni na 8 zvinezvi dzakuta 5 kumana vanhu vakazvibhilieve kuti ndini here mukoma watwa baba. Zvingabhilievwe nevanhu here nai vedu we ruzhinji rweZimbabwe kuti ndini mukoma watwa baba ndikushandira 300 rand kubva kuseni. Apa mba hamuna kana chinhu. Mumba zvakaoma here. Zvakaoma izvi kuti nditengo kana worksuit yamakapfeka baba Harare handikwanisi. Handitorina kana sendi rekutenga worksuit. Ndinongoshanda nehembe. Ndichada kunotenga sekumba. Right, saka part 1 inogumira panapa pane zvinombozana muzvasungubva kuna Jonita uyo ari kupisa ari paJoza apa yawa ndozwe voice maker chete achada mamwe masongs ake nhamba ndo dzinenge dziri pa screen penyu sangana mshikana muchinochera keep on subscribing zviri kupisa na It's Tifa, baby. No sayang domutsa sejan dofi. Kutini taurengi kwanise. Jinondira mera. No sayang masoko. Handina hana ya chosaka ndochira makati. Ndanenguva chikueva kani. I don't know if you feel the same way for me. I don't wanna embarrass myself coming to you, only to find out that you don't feel the same. I want you to be my man, and I'll be your woman. Just you and me, baby, us against the world. The shy and don't move the stage and don't feed. Kutini taurengi kwanise. Jinondira mera. Ndo shaya masoko. Handina hana ya chosaka ndochira maka. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo.
Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama